Ndio ni moyo kutenda kwanza mkazi wake. Inaenda kwanza kwanza mkazi wake. Asikuti mkazi wake ndiye kwanza. Ora kubuda kuseni, ndiri munhu anobuda kuseni every day. Ichidzoka manheru every day. Pamunobuda anosara chiya panapa. Munhu womurai nayo yachikunza. Basha ipapo, basha ipapo. Basha TV, Basha TV, oh yeah. Basha ipapo, basha ipapo. Ombera kwa msoro kupata masowe. Pamsoro. Ndani kwa mambo kabisa. Aulisha shama. Akakonza mkazi wangu. Tisati 2 months ago. Zvadaro takunovhota. Mukadzi wangu inini akatumira munhu akatumira kuti ndikukumbira mundu dzinoziva kuti zvaari kuita handisi kuzvida. Nekuti murume wangu akazozviziva kuti ndo zvaanouya achiita pana pamba pangu yasipo hazvizopera zvakanaka. Saka mushure mekuti mukadzi wanga atuma munhu atuma ndobva anditaurira kuti ndo zvaari kusara achiita. Ari kuti pamunobuda kuseni, indiri munhu anobuda kuseni every day, ichidzoka manheru every day. Pamunobuda anosara chiya panapa achindikonza achinditi ndiri kukudai. Asi ini ndakamubvunza kuti uri ndikonza zvokuda kundiroora here kana kuda ndikonza zvokuti handisi kuziva. Ini ndiri kuti anouya pamba pangu achikonza mukadzi wangu. Iwe pindura. Ya, ini sudah lalu mulai. Mulai pun sampai. Taurisa wati? Taura. Ina nipitsila. Ndaka Nipitsila. Taura ira mapesa? Anoto. Pamsoro ida. Ini sudah lalu moyo kutenda kwanza mkazi wake. Inaenda kwanza mkazi wake. Asikuti mkazi wake ndiye kwanza. Ora kishizi mkazi. Kenapa jadi kesi lagi kan? Kenapa jadi kesi lagi? Chicha unozapa vakomana vagara. Nungu nisicha best. Murume wangu. Munhu womurai nayo yachikunza. Akakukonza. Ari kuti iwe ndiwe wakakukonza. Audio iripo ndikamurekodha. Munozani. Nyaya iri kunokuta ndei. Gomira. Mira. Nyaya iri kunokuta ndei. Yake na sasa. Akura dani ya. Okay. Ende kuda ipadzi nati zvakutaura nyaya ipadzi. Ipese. Musana wangu kuzidaro kara. Munozani. Edi yacho tione. Enda yacho zvakati. Vakubaita mapayment here dai. Ya ana nini mo? No one. Takabaita mapayment. Enda takabaita mapayment. So, no kumana na wabia. Wari kote kumbidza kanitsa. Cheka. Korea ndizwe. Nezveiko imi makadomwe ndisi kwenyumusoro kwakatumei nandizoziva machi ndisaka ndizvo nezvei pari panyaya yei zvekuti kudii kona kutenderedza ichikwata zvitaurika kana singataurika pamakambotiza vaende zvaidi kutaurika zvaazidii kurega kutaurika nasi tosinza zvitaurika ndezvei saka muna nyaya kana mami nyaya muzvizika muchitaura zvinezvo kamai manja muna nyaya ne
Kama mna kuna utokwa sasa tatapiza tata pana pandisi. Tatapiza tata nyengi nindi shuti ya ndishikuti ya ndikuona ipana pachichi. Yakadzizwa katatu nauka. Andizvo ndapisa tata nyengi pana. Ndimwe nyarike. Ekutumbutia. Fe, ndiye kuti mukundidai. Pindurai mubvunzo, musade pindurai kuti ndatiye kuti mukundidai. Saka munyaya. Mimi ndakudza nyaya makati nyaya kumashure. Ndo nyaya yacho here. Ndo nyaya yacho here. Ndiyo. Muna ndatumira asvika aatudi iwo ndipo vonoitira kwapindira munoita mvura yapisise vamazouza zvinhu nai ndipo ndibuyo ndipoyo Panozvimwe. Ndiko kumberi yakatirebe. vasasvika zvakatosetiwarasa vasatosvika ayo kukonzeresa kukandiitaira zvekudai nini muzvibhedhleri muchisekerera mugumo wangu zvoitira kuti mutori mari payo kule asizazai vasitakutourire ava matakumbukurore nyama ekirisi zvavo sipati muri mese pakuzivana kwei munhu angotaura kwasina nziswere nemwamutoudzana mei muchito mendoudzana kutoti hanzi mira akaita musandivharidziri ndasizozvinzo kuti mulife mavo Chova futhi kana manje. baba namai mshewe ayi amaiisinamele pakuwa zvangu Right. Hey. Sima zvapo. What's right? Murume pia. Waenzwa. Iwe hanzi ndiwe wakandikodza. Chibvunza naye kuti manzwa here. Manzwa here step oti is way uchitaura kuti wakatumire munhu kuti ini ndakatuma mehazvi anonzi mehazvi kuti uyu ndemonditsurira munhu kuti handichada munhu kumba kwangu nenyaya yekuti akutondikanganisa akutondiabvisa ndikuya chindikonza everyday anotembera murume wangu aendo basa Muri chine chiya? munhu womuvillage pakugara taingoita nasekuru muzukuru asi ukamwa ukazorambooni mukadzi watakata namba Gozo chapa? Wainzwa nyaya mukadzi pia? Toti kudi torambira muzviri kunyashanziko vako? Ndati torambira muzviri here? Toita sei nomamire wadzwawo? Marekodera akazoitwa oti akazorekodwa kutema weini nevanhu vakasisa ndauzanisa vanoona sokunge vakazogara pasi nevamwe vavo kuti vazoronga kuti vazorekodwa oti sezvikanga tisisataudza. Okay, kureva kuti vakagadzira nyaya. Okay. Right, munogara kupi? Paseri pemba penyu pakapiswa moto unonzi wapiswa nani? Wakapiswa moto? Naika. Pamusoro gaishe kami. Ndikanikiza ati wapanzo kupata wanaorumenyu kuti ava anorumenyu ava ndowaipona senya yakadzoba warumenyu zvatoa mazvizvo asi vaponzwa namaya No, regai taure takati take.
iwe mukadzi handina chandogona kukupa asi ramba wakadaro wazvenza munhu unomaka mugongo wako unomuda ukamuda sezvaari iye akakudawo sezvauri rambai muchibata imba yenyu zvakanaka ramba wakadaro gomerawo pona kuti murume anokuda iwe unomuda ine waratidza pachitaura zvangamutaura ndaandichinzwa zvangamutaura wazvinzwa shamai iye anoda murume wako patida kubvunza iwewe nezuro wako yakumba kwangu tikataura tikati nobhizi titere tokuenda kumunda sisidhansi kuna musana kwarara ndandiri kuparliament tikaenda tese kumunda kwangu uchitera norori yangu indiri pamberi tikakurukura ukati mhosva handina kuita mambo asi shuwa konivhasiti takaita handiti saka ndowanzo tikakubvunza nditoda zvinhu zvakanaka zvakaipa kungodza uri mukadzi wasiwa kumazuva acho ndiani akashata unobhadhara $300 zvisina kukundikana ndinokupa andikuramba matongere nyama iyi ndatokuita fefe ndakakubvunza munda ukana kutotaura ndotokwidza ndokura kuti pamombe 4 ukana kutotaura muda kutaura kudi unongofunga wenda umusaina $300 tona mambo zvapera kodo uchemeni naiwe wanzwa zvandataura ada kuti ndikwire saka ndamukumbirira ine hanzvadzi yake akwaya hanzvadzi yako ndikataura naye kumunda kwangu akasvika pamba kubva kusina ndisipo ndikamuti ndinouya tikaenda naye achitera romberi kumashure ndikamubvunza kana wakaita nyaya zvadzasvika kutaura mbazvi ndakataura ikoko ndikandikuta basa randinaro pana paibhuri ndakangofana nepani ndechimoto pasinenge chicha pasinenge ndandangofanira kungoramba rakamenjeneka so ndiri straight ini ndiri kuti kana ndatokutaura $300 kutaura kwaita nomukadzi wangu ndogona kutaura mumbe 4 ndokuita zvinokudzimba but ndikutienda unosaina mumbe $300 zotsvaka zasina noka hazvaireka kudaro zvinhu zvakatitenga zvakadai musagadzire dambudziko pasina dambudziko zvawakakumbira zvezvo unozouya wamunhu akachena wazvinzwa ndinokugamuchirani sona ndakusona iwe rambori pamurume wako ndotobvire Pamba ngomira itaita varara egara akona basi Soera na baba na mai, ndio itakafika kumweda